Mukadzi waiwana waMwari mufarango kuchingamdzira kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Kune vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopindurukawo zvakare neumbowo unowanikwa mukati meBhaibheri. Saka rambai muchisununguka kutumira mibvunzo yenyu. Tiri kutenda vari kutumira mibvunzo. Mwari akuitirei zvakanaka. Tiri kupindura mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa. Uri kutiwo konai pastor. Genesis 25 verse 8 inoreva here kuti munhu aisanganiswa nehama dzake pakufa. Okay? Regai ndiverenge Genesis 25 verse 8 then ndichaverenga mamwe verse 5 anoreva anotaura the same thing and then we explain that phrase what it meant. Genesis 25 verse 8 then Abraham gave up the ghost and died in a good old age, an old man and full of years, and was gathered to his people. No statement iri kubvunzwa iyo. Statement iri gathered to his people inoreva here kuti munhu aiti kana afa aibva aenda kune dzimwe hama dzake dzakafa. Saka ndakuverenga verse 17 yacho chapter 25 iyo inoti, and these are the years of the life of Ishmael, 137 years, and he gave up the ghost and died, and he was gathered up unto his people. Genesis 35 verse 29. Genesis 35 verse 29 inotiwo zvakare, and Isaac gave up the ghost and died and was gathered unto his people, being old and full of days, and his sons Esau and Jacob buried him. Then also Genesis 49 verse 33, and when Jacob had made an end of commanding his sons, he gathered up his feet into his bed and yielded up the ghost and was gathered up to his people. Numbers chapter 20 verse 24. Numbers 20 verse 24. Numbers chapter 20 verse 24. You know, iyo panapa. Aaron shall be gathered unto his people, for he shall not enter into the land which I have given unto the children of Israel, because he rebelled against my word at the water of Meribah. Okay, that's Aaron as well. Then Moses, Deuteronomy 32 verse 50. Deuteronomy 32 verse 50. It says here, and die in the mountain where thou goest up and be gathered unto thy people, as Aaron thy brother died in Mount Hor and was gathered unto his people. Sando phrase iri kunetsa saka inoreva here kuti munhu akafa ane kwaanoendeswa kune dzimwe hama dzake, unosangana nehama dzake ikoko. Now vakanga vachiteera kubva kumashure takadzidza about the principles of biblical interpretation, zviga zvinoshandiswa kana tichidudzira Bhaibheri. One of the principles that takaramba tichidzokera kwenguva yakareba inoti iyo the tota scriptura, tota scriptura neinoti ipsias scriptura ipsias interpres. Tota scriptura zvinoreva izvo kuti the scripture in its totality. Kana tichiverenga Bible, we don't just take a part and then formulate a teaching out of it, but we look at the scriptures as a whole, as one unit. Tobvunza kuti Bible inodzidzisa kuti kudi panyaya iyi. We dig into the whole scripture. Tounganidza mavhesi ese kusvika takunzwisa kuti oh, Bible inoti zvakati. Then scriptura ipsias interprets, let scripture interpret itself. Let scripture interpret itself. We then allow the scriptures, mavhesi atinenge taunganidza yaya patota scriptura, we allow them now to give us their meaning. We don't bring our own meaning into the text. We allow the Bible to give us its own meaning. Saka, in the spirit of tota scriptura, we are saying what else that the Bible teach elsewhere in regards the dead. And takaita mazuva akawanda tichidzidza nenyaya yechimiro chavakafa. And we proved from scripture kuti kana vanhu vachinge vafa hakuna kwavanoenda, they lie in their graves. Job chapter 7 inodaro, Job chapter 14 inodaro, Psalm 115 inodaro, they don't even praise God. They will not be resurrected until the heavens will be no more. Mavhesi atakadzidza iwayo. Saka statement yekuti he was gathered to his people at death haisi kureva kuti kune kunoenda vanhu kune hama dzavo kana vachinge vafa. Iri kungoreva kuti kana munhu achinge afa, they, all right, literally it would mean their bodies are gathered to the congregation of the dead, if you want to take it literally. Mitumbi yavo tinoendesa kunoendeswa vakafa. Those kunzi he was gathered to his people. Akaendeswa kune dzimwe hama dzake dzakafa. Saka kutongoviga kwatinoita munhu muvhu ndo mavigirwo anoitwa munhu wese anongovigwa muvhu, anovigwa. Saka but that way tiri kuti tamuendesa kune vamwe vake.
takavaviga apo, vanasekuru vako vakarara apo, ndoshona inobva yashanda. So being gathered to your people does not mean kuti kana munhu achinge afa kune kwavanenge vari vapenyu vachimirira vana vavo nevazukuru kuti vauye, but it simply means they were buried just like their brethren. They were taken to the burial places of their brethren. Of course, we know that Abraham, even paakafa, most likely it was only Sarah who was buried in the same grave where Abraham was buried. So it's not specifically referring to the grave per se, but it's simply saying when someone dies, anoenda nenzira imwe chete inongoenda nehama nemunhu wese akamutangira, and that is the way of burial. They are buried. The dead are buried. Hatigari navo mumba vachirara mibhedha yavo zviri zvituna. We buried them. Ndokunzi he was gathered to his people. Saka mangu manzi Mwari anga achiudza Moses kuti uchafa wovigwa. Aroni ngaafe avigwe. Sarah akafa akavigwa. Abraham akafa akavigwa. Isaac akafa akavigwa. They say it was the same thing. Just like us today as well. Tinofa tovigwa. Ndo zviri kuriwa nestatement yekuti gathered to their people. Ndoda kuti tabatsirikana, Mwari dai akatibatsira. Amen.